saka mazimba ndiri kugraft ka uona ndiri kugraft pamanera gadzira makamera ndiri kunza setractor ukunza setractor iyi tasimon akomana ndiri kuvhunduka hangu kuti tractor chiri kuita sei koi ona zviri kuitika ndafunga kuti tractor kaini ari kuenda kunorima chiko akomana uyo ko uyu blaza ari kumhanya uyo ari kumhanyira chiko yes so ready go rinobhururuka here uyo zambezi straight kunomwa mvura yakata abva yadzima inini maesi ndinotya ipapo ari kuimhanyisa netsoka kwao mazimba uyu ari kuenda unorima foja ndofunga uyu kunyepa kunyepa uyu kuno ku-UK everyday ndinoona zvinhu zviri funny ndafunga kuti tractor yakaini nditori pagraft gadzira zvimasatellite uyu yakuya zomara yai uyu but muchinda akashingawo siki anzi siki no mas kusikidzirwa nendege apa ndofunga yakuya zveshuwa ndakamirira shamwari dzake injini yakata handisi kuinzwa zii uyu wow. Oil.